Welcome to T-Fair Files TV. Vazukuru vambuya naenda vochema vaidedzera kuti mukabaya vari nani kwete mbavha goro riri idhitimi varakashi vanhu vanoba vega saka zvigananda ngazvibiswe vachida vasingadi tererai munzwe pakaipa. Takunyatsozoona kuti vanhu vaitaura chokwadi benzi chairo rokuti mese muri kuterera imi nyatsotererai muone kuti pandiri rongo ndipapi. Tiri kunzi munhu ibenzi uchinzwa speech yacho ndebenzi ka. Isuda munhu ane uplifta vanhu vese vaparara. Vesa. Zimbabwe yese border to border they are crying for hero. Azvisi kumbotaurwa nebenzi. Riri kutaura zvaro zvamusingambonzwa zvakaitika kuma 1950 chakuti. Nengozi yarana aro manje mumusoro. Yeah. Ende varipe varungorikomba mene kuti muri kurikomba kuti risvike kupi richipenga in front of you. Ameno kuti muri kurikomba kuti risvike kupi richipengera imi kana kuti imi macho hamuna kukwanawo futi mazwana acho anofamba nebenzi iroro vachiriita president. You are not normal as well. Inzwai zviri kuitwa urwa izvo. Zvinoreve izvozvo. Iwa husina boots. Makambani ese akavharwa. Toda president anovhura makambani ese aka. Toda ka president anogadzira maroads nemaelectricity. Ndo speech here dziri kutaurwa nebenzi iri. Arisi ipapo ameno zvari kuti ndakakutaurirai kuti araifanira kutombotora post iro rakatora post nekuuraya vanhu. Ndongozi yaranayo. Toda kuti munzwe zvese. Arimbofa rakaita straight benzi wakazomborudzora kupi. Riri kuchembera futi kariri benzi kudaro. Munozvidzora kupi izvozvo? Amuzvione makaita sei? Muri kuregera nyika yese ichiparara. Kuregera benzi riri pamberi. Makambozviona kupi zvinongoitika muZimbabwe chete muchichizidzirwa nevanhu vakasopera. Emerson achakwanisa kumhanya 1 km anobva Firevo. Vanhu vakapera kudhara ndiwa muri kutarisa ivavo. Mapenzi vaji vane madementia nezvese. Iri rine double manje rine dementia nengozi dzevanhu vese. Nzvimbo dzese dzandiri kutaurira idzi zvakatoitika. Whether you like it or not, zvandiri kutaura izvi. Everyone knows it. Hapana asingaziye nezvandiri kutaura izvi. Kuti ndo zvarakaita zibenzi. Yeah.